Pride, hello. Pride Chantel Mabota, Zviripano, Debra Nyambodza, how are you? Abigail Zizo, Zviripano. Okay, guys, say guys, guys, ingo te gaiva so that they get used to quit life panap. Ingo te gaiva muauzo Zviripano, nas takachinja kukuitira, takachinja musambo. Takachinja musambo Zviripano saka ingotega ivamwe muva ma share life ndibatsirewo kutega vamwe muva ma share life ndibatsirewo kutega vamwe muva ma share life takachinja musambo nasi ndikuda kuitira life pano andi boss ndori changira page rangu rekuitira ma lives anditi kuitira tisarambe tichirohwa nema strikers Zuckerberg kuti tashare zvabva kupi tazoita chipi nechipi tazodidi saka tangoti rega tite one page rinoshandiswa nemunhu wese, that is the main page, and this one robva raita page randinoitira my life pandoita my life chete inini ndinouya pano, but kana nchida kupostawo zvimwe nekuita sei tinokanda kupi ku main page and this is going to be a strictly page redu rema life andinenge ndichiita inini asi vamwe vese vana maibhanda vanani they still going to do my life avo ku mother page. Saka guys, can you please take others nokuti first time kuitira life panapa saka vanhu vachatedza kunyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei ende vanhu vachatozo I know kuti yasheiwa ikoko but vanhu vakawanda chanonoka kuona because yaita zvokusheiwa antimaona saka ingotegaiwo vamunoziva mamunowirana navo vaya Abigail Zizo, okay my sister, chingotegaiwo vamwe vaya vamunowirana navo kuti vagare vasvika panapa andika vauye panapa tuone kufambidzana pamwe chete. We are still 62 guys, 66 actually, ingo 67 chingodedzai vamwe guys, ingotegai vamwe tegai vamwe ingodedzawo vamwe vaunoziva vauye pano. Oh, Bridget Munzwe, how are you Bridget? Thank you Maita Diska murisei guys. Guys, dedzai vamwe chingotegai vamwe guys nokutulazula. How are you? Thank you Bridget, thank you Mfana, thank you Yanga. I hope you're okay. Ndinombota madesisingakuoni and I get worried so much kuti uri right ndikana kuti I think you must give me your WhatsApp number so that I ndopana nchikucheka. It's very important. It's very very important just to check on you kuti how are you uri sei. Eba Sagambe, how are you? Jenny Jamba ya Zviripano. Oh, okay. If you're okay, then I'm okay. I'm cool. Livita Fadzwa. Thank you, Livy. Thank you. Item chingodedza vamwe guys. Item chitega vamwe. At least titori pa 90 chaipo. 90 at least tikasvika 150 ndotanga kutaura nyaya iri pano. Because ndichauya futi nenyaya ichapisa apa. Ndichauya nenyaya iri hoti nhasi manheru. Saka vanhu ngavatojairawo pano. Ngavajaire pano because nhasi ndichange ndichiuya na guest nenyaya iri hoti pano. Anditika munditegero manheru motidedzera vanhu vanopinda chechi ningikiri end time message guys. Kana mune vamunoziva vanopinda chechi end time messages motidedzerawo manheru. Zviri kuitika munyika umu zvakaoma sikana. Oh, okay Bridget. Oh, wow. Congratulations Bridget. Oh, I didn't know. Congratulations. Yeah. Congratulations. Kune my twins and diaries guys. Ah, wow. I'm so happy. Sandichirere Zviripano chariro chidanda. Sure Bridget, you don't speak hautaure. Iwo stop fene panapa tinofanira kuisira post kuti guys mumwe wedu akabatsirwa nana twins anditika vanhu vongoisawo ma congratulations so andiona anzi orange akufita anzi oh that church oh killed my brother zvakaipa munyaya yechechi yoyo Wayne Love ndeipi Sandra Mubai Zviripano Fatima Umali thank you Kimberly Amaria Chikanda thank you. Ndiri Pretoria guys, I'm in Pretoria. Naenda ku Pretoria makusena naye. Saka ndaperekedza chigribeti wangu amenoma meeting avanawo ekubasa kwavo. Saka ndangosara munhu akagara mumotikari. Anoona. Saka ndakazvigarira muno motikari. Ndangoitirawo kuti vangoti ndiperekedze ndikati zvino ungarambe ndikandinde navo. Anoona. Saka ndigera hangu ndiri ku Pretoria. Kaendi kutaridze kuti ndiri ku Pretoria. Zomurinye Zviripano. Thank you Nora Brianna. Zomurinye, how are you my sister? Ndiri ku Pretoria guys. Ani muri kuona ndiri ku Pretoria ka muri kungona ma GP
munongona maGP aya ndiri kuPretoria ndakatozvigarira mukapaki. Ndakatozvigarira kaembe kenyu keSunday. Oh, thank you so, thank you. Ndakatozvigarira zvangu muparking lot mota ndakazvigarira. Saka guys, imi mitegai vamwe guys tisvike pa 150 ndibve ndataura nyaya ndauya nayo. Asi vane vanhu vanopinda end time messages. Inonzi end time kana vafundisi vacho muvadedze. Of course yes tichaunza mufundisa nenyaya yanetsa panapa nhasi. Tichauya nevana vesangano vari kuvaunza nyaya dzavo namufundisi. Aiwa tichange tinavo pano nhasi muzana nhasi. Asi kana muine vamwe vanopindawo chechi iyoyi end time messages, please make it a point kuti mavadedza kuti kwaSimeli nhasi kuchange kuchibvira kwaSimeli kune nyaya end time messages ya vana vesangano. They brought their nyaya handitika vari kuti nyaya ngaitsve, nyaya ngaitaurwe, vana havachatyi handitika. Saka kana muchiziva vafundisi, please hanzi mvura neCosmo City kubva kuno kukuresha. Yesi Beulah muchavarangwa zviri sei Beulah kuresha plus ndichifamba naGilbert zvihambobvumi meeting echamete nditopera nguva. From here I have to go kumba straight. Saka dena ndiri ndega ndaiuya but hanzi these are killers. Mira unzwe vanheru Bridget inga zvakaoma zviri kuitika munyika umu but we don't know guys. Tegai vamwe guys. Jenny Utebonda, thank you guys. Tegai vamwe katisvike pa 150 vanhu vakawanda havasi kuziva kuti tiri kuitira live papeji rino iri. Asati amboitira live panapa tositira kweduko kwavajaira. Saka ifirst time kuitira pano saka vanhu havasi kuziva handimaona because iri page ndo rachengeda kuitira malive andoitira inini. Iro rinenge ramadha page ichatigona malive nevanhu vakasiyana siyana. Handiti panapa ndo panoenda kuitira inini malive but tinoshare yedu ikoko live yacho but tinenge takuitira panapa kuitira kuti isa hanzi ndiyo yagumbura. I think so Shumirai. I think so talent mondiwa zviri sei. Saka toita kuitira malive inini personally pano animaona then tichizomashare yedu kumadha page uko ndokwatinokandao zvimwewo mapost and what not panapa ndepe malive chete handika nevanhu vari kuadvertisa zvinhu zvavo. We can pane takapiwa link yekuadvertisira vanhu zvinhu kuti tinokwanisa kulinga and what not. Saka panapa ndo patoita kuti takumaketira vanhu zvinhu zvavo tichiita live panapa papeji rino iri. Yes maitawa muri sei vakoma mamuka sei. Pauline Nams zviri sei wamuka sei hanzi pandisama. Saka panapa ndo pachesa masters zomurinyi tichaapplyira masters panapa. Hanzi have story. Bridget, make sure you tune in Maneru. Make sure you tune in Maneru. And tika Jackie Mabasa, hello, zviri sei. Just help me guys by sharing and invite others. Sana vasku zoti my life Zviripano pa page vajaira uko. Saka vanzi ndandarasika toko dedza vamwe Huyai pano. My life ndakuitira panapa. My life angu ndichange ndakuitira pano toshia ku main page. Main page ndere vanhu vese. Animona ndere vanhu vese vanoita malive avo amona tipona vanhu vakasiyana siyana ndoko vanenge vachiita malive avo sekuti community chi page rino iri ndo ranoenda kuitira inini malive ndiri 1 andimona. So vai vaitoda kuitawo masters itai masters pano apa apane pasina macontents akawanda ekuti tinonyimiwa masters nasuka no anenge achingori munhu 1 anenge achiita chi live ndongoita live chete nothing else to do just kungoita malive chete kuitira kuti zuko uchagozo approve masters kune vai vanoda kupota chidi vachikandawo masters antimaona chete rasha mawire zviri sei nomvuyo nyati manya zviri sei guys. Tiri 115 116 itai tisvike pa 150 guys. Itai tisvike pa 150 ishare live mubva matega vamwe vajaire kuti tiri pano. I know it will take time kuti vajaire but tegai mo share live. Tegai my friends enyu va share. Right. Queen yes. Is that not a bit harsh, Queen Jemima? Isn't it a bit harsh, your comment? Kuti vanozvita vana muziva zvose. Is it not a bit harsh? Though you've got effect, you have effect, but I think, I don't know. Because this is a very sensitive topic here, depression. It's a very, very sensitive issue. We have to handle it with care. I topic affect vanhu vakawanda, I topic inobata vanhu vakawanda, I topic iri kurwadza. It's something that other people are living with every day. Topic yandayana depression guys. My first life doing pa live Sis Melly my live videos. Animaona. This topic is very sensitive. Amongst us right now as we are 131, we have people, maybe we can say maybe 80% vanhu vari kurarama nechi, vari kurarama ne depression.
handiti vari kurarama nedepression. So mangwana nanhasi vasikana chanangu yekusera ndechekuti ndikudze kuti depression is real. Depression, yes, ruma kina zviri sei mfana uri sei yanga. Depression is very real. Depression iriko. Ndisati hangu ndamboita depression inini personally, but I believe vanhu vari kusafa nedepression kudzoko vakawandisa guys. But the problem is they cannot share, they cannot talk with anybody because of the fear of judgment. We are too judgmental when it comes to this kind of issues. When somebody comes and approaches you with their issues or her problems, we are quick to judge. In fact, the way we answer or the way we speak to them, and we are not polite sometimes because maybe that's who you are. And you can't be polite when talking to somebody else. And these people are very these people are very vulnerable. Very vulnerable when depression. And why I've decided to come with this yes, oh Kelly, thank you, welcome Kelly. Actually, we are shifting from the old page to the new page. This is the new page, and it's my first time to live pan up. And it's my first time to do a live pan because we want to Sis Melly my live videos, and so all the lives will be done here, and it panning pano, but kukumother page kuomboko munhu wese ntama live akanenge achitra ikoko handitika. So pana pandorinengera mukansimeli live mubva mangonanga pano antimaona ndo pane pakutika ma live uko ndekwe munhu wese uko, though tichizoishare ikoko but tinenge takuitira pano animaona. So guys, why I've decided to bring this topic this early morning here is because of the issue that happened here in SA Yaneli. I think we all know. Early in the morning I was speaking to my friend South African friend Shamari yangu anoshanda ku Metro FM. And so I called her and we were talking about Nyayoi. Are you going to do a show pa Metro FM about this issue? Akati, yes, I'm going to do it definitely. And because inya ekuti vanhu vakawanda hanziko wapa no my sisi. That's what I was explaining sisi Briti kuti this is our second page. Saka nchange nchitra inini personal ndiri one. Nchange nchitra ma live pano. But uko kuchiramba kuchifunction vanhu senta ma live, vachita ma live ikoko. But inini mukanza kuti ndave live ndakuitra ndakuve pano. Ndaitra kuti iri page iri risapiwa ma red flag na Zuka because ukoko tapiwa ma red flags na Zuka nenyaya kuti Zuka hadi ma contents akawanda pa page 1. Umakauya akaisa live yake kana takaita live kwaita akaishare mu page takuto strike wa direct ne strike ye red flag. Saka ndangoti pana bando panenda kuitira ma page kuitira kuti vaya vaikumbira kuti Simeli itaivhura iri page ritu wa ma live tiwane kukanda masters. So ndo patinenge tabe panapa vanoda kuzokanda masters kana tazopiwa na Zuka anenge ave free kuwepo pano rinenge risina vanhu vakati one day antimaona. Sorry guys, ndagara pa shade saka kuna zuwa anmaona. So this is what happened when I was talking to my friend. Noti media is in South Africa vanenge vane full information about what happened to kuna Nelly. So this child was 22 years old, right? Mwana uyu, she once attempted Shakare last year suicide ku Durban, and when they were in a hotel with their boyfriend aka anonzi Kina Forbes andika muimbi we rape anorape andimaona Kina Forbes anoshiti aka antimaona. So when they were in a hotel ku Durban ku Hilton Hotel last year, she attempted to do to commit a suicide as well. She went on the top of the roof. When she wanted to jump again from the top of the roof down there. But you know, to those who have been in Durban, you know where Hilton Hotel is. It is close to the beach, right? So apparently there's a police station nearby. Actually, on that beach, on those hotels, the police are always patrolling each and every time. So they saw her because there are cameras all over. They saw her on top of the building. She wanted to throw herself down. And so bakamuona. When they saw her, the police, they called my negotiators to come and speak to her. No, don't do that. And things like that, right? All this time when it was happening, Kina uyu angari mu hotel. And she was in the hotel, he was in the hotel, and achitry kuti buruka, but the girl was not buying it. And for whatever reasons, we don't know. No one knows the reason, but from what I've heard, from what I've gathered from my source, it was said to have she had her own personal problems that maybe she couldn't talk to anybody. I don't know. Right? So it happened again this time kuti vari ku hotel ku Cape Town. And she went from the 10th floor, akanokwira foot the same thing. And this time now she jumped vapa 10th floor ndo pafira passport. And ndo pafira passport.
So you see why I'm saying kuti depression is real. Yes, I know there are so many theories that are coming out. Whatever my problems, my boyfriend. This girl just got engaged last month. And akavisirwa rora last month traditional wedding. Akanga visirwa traditional wedding yake lobola last month. And so I don't know much about Jokutanga Chisodesana, but what I know, she once tried to attend this suicide, but failure. It means automatically issues issues anga now. But maybe nobody saw that. Guys, I want to plead with you. When you see somebody, especially on social media, let's be nice to one another. We have now the generation that is slaying on Facebook, but deep inside they are broken. We have a generation whereby people are coming to show off whatever they have, but deep inside they are broken. They can't speak to somebody else. They can't confront you and say, "Kuti, this is what I'm going through," for their own personal reasons that I don't know. And I only suspected it maybe one gonna kusawuya vachitaura nyaya kuti ndine depression. Azomurinyekana, no. People they do speculate. Ndosaka ndiri kukumbirawo kuti panyaya dzakafanira idzi dzigaizika. People even miromo yedu inenge futi. Let's try to be very sincere, because we've got families that are mourning right now. Tine family yemwana ushu iri kuchema. There's death right now itoripo. Tine family yemwana iri kuchema. Tine family yeko mukoma na kina vari kuchema. So let's try to be sincere, guys. Let's try to be sincere as much. This is the time whereby we should stop this cloud thing and take October aside, and then we become sincere. Let's have a heart. And even my comments is, remember, guys, this family after morning they'll come and watch this. They'll come and watch this. And the comments and whatnot. Nobody knows exactly what was going on and inside of her life. Hakuna mnangachi ziva, because if they knew, I would like to believe kuti ngade vakamtsvagira help. And so mukufamba maskana vedu vangochita vanhu vakuru vana vechidiki mimi, you are going through a lot of stuff you are going through. And there's no reason to go and bash kana, there's no reason to go and throw nasty comments and panyai kuti akagafe akamama drugs. We didn't see her taking the drugs. And we are suspecting Pamwe maybe, but we don't know. We don't have my full facts. And let's be sincere. And just think about it. And then we come. Okay, Taro, I'll come back to that one. Then you come and say, and we come and say, before you write, you type on the phone. Just think about the comment that you want to type. Is it a comment? You are actually aiding and salt to their wounds. So anyway, let's be sincere in our comments. We don't know the person that we are giving those comments to. Kutumuna Kamira say, even with a ghost account or with a real account, those nasty comments, those hard comments that you are putting to somebody else, and whether uri ghost kanata, just think before you talk, before you write. Kutimunu uyu. Kokana munu ari vulnerable, kokana munu ari depressed right now. Unozati unogona tamcheka dzafa. Muna nenga ane nyaya dzake dzakamukomberedza kudhara. Dzanenge agara chinesikana nadzo kudhara. And then you onoita okupedzisira. Unoita push over. Animona, ne comment yako yovya mu driver to suicide. We have people that are majeli people that are very, very vulnerable. Zvokuti kungotaura chinhu kungomudza chinhu kudai so umantofunga kuti zvininani upenyu hwangu hugume. Animona, atina kufanana, guys. We are not the same. So mukutaura mukufamba katinoita, let's be sincere. And we don't know what people are going through, but right now what I know is most people are broken. You go to a comment ya munu, you can actually see she's going through some issues. You go on Facebook, you see the way we react, the way we are doing things by Facebook. You can actually see that this person is broken. And she's going through some issues, but she doesn't have the courage. She doesn't know who to talk to. And she's in denial. Are depressed. They try to justify and depression in him. And depression. What is depression? I don't do that. But the way I know actor and
We are talking of 40 something years, 50 something years, 60 something years. Shokora anonyora achituka zera de mwana wake. In comment section wasingazivi. You can actually see kuti abamaya antika man is something that she's going through. She's not okay. But I understand people are kuti tinochika kuti tinotaura antika kunyadze kuti tino confront abantu tichaura navo because unosekwa. That yes, I do agree with you and I understand you very well because the community at Tave right now, antika, that love we no longer have it. What we just know right now is to bash one another, is to create stories for one another, is to go and exposing one another. That's who we are right now. So I feel for these people because ndikashtaura zvinosara social media yese zvinosara zvazadzwa munhu sakundiseka. Guys, nyaya dzakafana idzi, let's be sincere. Kune vanhu vakawanda vakazviuraya vakadrivewa to suicide nezvinhu zvidiki zvinodriver to suicide handiti. So chandiri kutaura guys ndechekudai. So if you feel like you are depressed, if you know kuti unayo depression antika, find zviri nani you find a total stranger that you don't know antika, iwewe usingatombozivi kuti ndiani antika, and confront that person. Nchamwari ndauyawo andikuziva undizivi ndine nyaya yangu andinayo, can you please give me your ear nditeerereo antika. Don't be shy. Depression hainyadzisi guys, hainyadzisi depression. Musanyare kuti anzi utauro kuti vedwe inini I am depressed, ndine depression, I'm struggling with depression anti. Musanyara guys, musanyara anti, azvinyadzisi. Kurchirwere just like any other disease. Just ngoya nchikuza ipana pandabaiwa nesino guys, ndanzwa nemasinuses guys anti, azvinyadzisi. Musanyare, come out and say anti as it is. Kuti tsvaga munhu waunotaura naye a total stranger wokuti anonotaura kuti ndaudzwa nyaya nani kupi, anoifambisa kupi nyaya yacho, hakuzivi hamuzivani. It helps guys, talking helps. And you after talking you feel like as if a burden has been lifted off your shoulders. Tsvaga munhu wokuti, I used to say enda pamuti, enda ncheme pamuti, go and say all your problems pamuti, because muti aku betray and muti will never take nyaya dzako chifamba nadzo and but maybe in case kuda kupiwa advice, in case kuda kungoti munhu naita answer achiku answer obe kuchitaura naye and please tsvaga ningirikiri a total stranger and a total stranger shamwari andikuzivi ndongokuonawo ndauyawo nenyaya yangu zvezita rangu hazvina basa and zvokwandinogara zvina basa ndinongoti unditeererosha undinzwawo nyaya yangu takamira sei, then you confide in the person antika wotaura nemunhu uyu konzwawo zvaanokuudzawo just by talking to that person. It helps antika, it helps because at some point I would like to believe we all go through this depression time at some point, one way or the other. Unotombofila kuti no ukaona guys, I'm not sure about the symptoms and signs of depression, but ukaona anzi usingagoni kuti urare usiku wese, amenoti ndio insomnia yacho inosangana ne depression or what antika, can you please check this? And if you are sick kuti you are easily broken animona chinhu chikangodai unokwanisa kungo chidiki unokwanisa kubatikana nacho zvokuti achokwanisa kuvata wakutoshungurudzika nacho wakutodii, cheka madepression aya andiona kuti are you not depressed, zvokuti anzi haukwanisi kuzodya kana kumwa mvura chako chakonoita kunge wakagarwa nechidomba animona noda kwedepression. Just check kuti hauna here depression iyi animazviona. So ndokumbirawo vedu wewe ndanguya kuzopidza nemiwana weZimbabwe andika kuti taurai. If you say something kuti is not right, une zvakakuremera mukati memwoyo wako. That's why we opened the platform guys. Okay, you might feel kuti you don't want to come on public and talk and tika hausi kufila kuti okay kuti ndoda kuenda public ndanotaura. Tsvaga munhu zvandiri kutaura a total stranger. Maunofamba imomo maunendawo malive imomo unotongoona mune sera kanzi Jenny utebonda uyu antika nai Jenny ndauyawo kwauri andikuzivini ina aundiziviwo zvebasita zvina basa shandine nyaya yangu ndangutaurawo newe anditika toda ngotaura newe kana ngo ndaonawo zo muri nyewe zo ndogara chimukuonawo kangonziwo zo can you please can I please have 30 minutes of your time, 20 minutes of your time? Toda ngotaurawo newe hanzi ndakaremerwa nasibongile. Oh, we have, look at it guys, we have a sister here but we did not know. Sibongile mudhu ari kuti ini ndakaremero animona munhu atoriwo mudepression andika sibongile exactly what I'm saying. Find somebody else wasingakuzivi andika, talk to somebody else. It's never too late andika, talk to somebody else. Pick anybody in the comment section tsvaga anyone in the comment section wasingazivi, just go to the person and talk to them andiona enda inonogona kuti pamwe Sis Melly anondiziva pamwe Sis Melly ndikataura navo, you are not comfortable. Find anybody andika, find anybody wasingazivi ngoti shandokumbirawo kuti ngonditeererawo 20 minutes chete ndangotaura nyaya yangu akangoti I just need your ear. Ndiye ndingoda ndisikuda mari handisikuda anything, ndingoda nzeve dzako. Go and talk to somebody. It's never too late. Azvinyadzisi guys kuve depression handiti azvinyadzisi
I know a lot of you munoko kutya because takushandisa mashoko depression word iri pasina kunaka kana makutukana kwa munotukana kuma streets kwandika munhu anogona kungoudza munhu kuti afuseke yone depression iwewe takutukana nekuudza na zvirwere zvatinazvo antimaona munhu ari kukuudza kuti iwe une depression iye wacho anayo depression but ari kuona depression as somebody else usina kudiagnose na doctor handizoninga doctor ira diagnose the depression in my comment section or what andimaona iye wacho anitoriwo naye but ari kwanisa kuudza mumwe munhu kuti une depression tinana andiselina pano guys tinana andiselina pana pa vanhu vahombe go to her ndichapinda number dzavo mundozita public guys she's a very free woman mother figure andiselina anditi munhu mukuru otochera inini ndofunga zvikando ndomera go to her kuti andindauya nedambudziko rangu I don't think vakafamba achifafadza dambudziko ndimai vakuru munhu mukuru she's a mother figure even to us antimaona so endai kuna andiselina vamunosvitsa andiselina ndauya ina ndikuzivi ndauya nedambudziko rangu rakamira rakadai anditi to you zvakare ghost accounts dzinotuka dzedze I'm talking to ghost people vanotuka anditi ndikukumbirawo ndikuya ndichikukumbira iwo andika nemweya waJehovha nemweya waMwari anditi paya muchituka behind that ghost account there's a person paya paunenge uchituka munhu paya paunenge uchibvuraudza munhu do you know the person that wari kutuka kuti akamira sei ko be sincere mumashoko enyu munenge muchituka vamwe vanhu and generation yaiko zvino they are very good in slaying but inside they are broken. They are very good in slaying out there but inside you very broken and you wouldn't want even uri ghost account unenge uchitoziva iwe pachako kuti zvandinotaura zvandakataura pamusoro panhingi uyu acommit suicide. I am part and parcel of that. Let's try and respect other people and mashoko enyu amunotaura kuna vamwe vanhu vasina kusimba zvachose yesister Simtepa kuna vamwe vanhu vasina kusimba zvachose mashoko enyu amunenge muchifambisa muchitaura muchiudza vamwe vanhu uri kuudza munhu agara atori depressed kudhara asisina atofunga kuti upenyu hwato kutofa kuri nani uri kuenda kunowedzera kunokanda mazishoko mukuenda kunoshauda kunotuka kunobva you are creating these things zvimwe zvacho pachedu and no wonder why you find I don't care inini ndajaira kutaurwa guys but can believe you me guys inini ndinotukwa left right and center. This is who I am. Then andri munhu kuti kudhara zvakandidaisoka pamwe deni ndakatofawo but you know what sometimes unongoti aiwa you know right now ndakazo munoza guys handizivi ndingakuza nchiti sitting down introspecting zvinhu zvandaitawo kudhara ndichitaura usingasefi nyaya dzevanhu kana dzaitaurwa kana kuti dzaibuda uchipiwa uchita sei I can actually see the impact that it was having to those people vakanga vachitaurwa ipapo because chokwadi vanhu vanokomita masuicide handiti vanokomita masuicide handiti that's why I am saying this because I've been there done that. There is no way to ever justify andika zvinhu zvatakaita kana zvinhu zvatakaita kana kuti zvinhu zvakaivhu watakaita. There is no way but the only thing chandokwanisa kuita is to repent and move on, is to see where you are wrong and to rectify and is to offer somebody love and the only thing chandokwanisa kubatsira chomwe munhu is to try and help somebody else kuti taura andika talk to somebody else and is to preach about that love yoyo yatisina kwanisa kupa vamwe vanhu panguva yoyo but now I have it. And I have it. Why can I not share it to somebody else? Why can I not share my words with you? Why can I not come here and encourage? I am not determined by my past, guys. And I am determined by my future. I am not determined by things that I did 4 years back, 5 years back. No, I am determined by my presence, my present situation right now. What I am doing right now. Am I hating somebody? Am I here to try and destroy somebody? Am I bashing somebody? And I'm on. Ndo zvinondidetermine and so I don't know whether I am the wrong person to talk about this andika kana kuti ndiri the right person because I know this. I've been there, I've introspected, I've seen this, I've prayed about it and say, you know what, God, I don't know how I can do this, I don't know why I was doing this, but and so many people, maybe at some point without us knowing, we drove so many people into this depression. Guys, if you want to motivate somebody, if you want to talk to people, be truthful. Mira pa chokwadi. Don't pretend. I am not pretending. Ndaka mira pa chokwadi. And I am giving an example of my own self, myself in. And I know kuti people who come after me, this life is gonna be used. And after me. Kuti uyengani tinyara reu yosimino ya hanabasa.
And I am not determined by my past. I am saying this right now, because I can see what is doing to other people. I can see what is doing to other people like now. So I sit down and I regret, and I'm saying, no, don't go the path that we took 4 or 5 years back. Don't take that route, guys. Don't take that route. And murukuninzwa kuneva chava shoma kana 2 kana 3 people yo vachandinzwa. Anti mashona. Behind a ghost account, there is a human being that is there. Ghosts have destroyed people's lives. Ghosts are no better. They have done times 10 destroying people's lives. Sitting down, talking about people. They hear information. And this information that they don't even know. They talk about it. They write about it. They laugh about it. The person that you are talking about, do you know what she's going through? Do you know what she's moving around with? Do you know how heavy her heart is? Some of them, guys, we are talking of vanamai va hombe, vakuru, antika, vakuru kuru vanamai. Vekuti right now as we speak, vaka ningirira, vaka andizivi, ma 40 something, 50 something, antika, vaka gadzira ma ghosti wayo, antika, vane vana. Vanogona atakwane kungo mukamakuseni aine depression iyo izvakare. But right now they are busy terrorizing vamwe vana nema ghost account. They are busy terrorizing vamwe vana. They are not even thinking kuti zvandiri kutaura mashoko ndinonyora ndichitaura about munhu uchu. Handitika neniwo ndine mwana, mangwana mwana wangu anogona kufuma ari mu depression situation yakafanana neiyi. But vana mai vahombe, we are busy trolling vana vadiki ma 20 something, ma 18 years. Antimaona mazera evana vedu, we are busy trolling them nema ghost account because I am hiding behind the ghost account. Saka ndotaura zvandoda. But une mwana wako mangwana, you know, munoziva vamwe venyu vashinji right now is I'm talking vashinji venyu, and I'm talking about 2 ghost accounts, people hiding behind ghost accounts, those who created ghost accounts to bash people and to go around roaming in the street looking for nyadzevanu and say ndinotaura nyadzevanu. I'm talking about you. And ndikutaura nezvenyu. And mumwe minyama yamunosangana ngati mupenyu wenyu. You might not bring it here on social media, but you know what you are going through. You know minyama yamuri kusangana nayo. You know zvinhu zvakabhenda mukati mupenyu wenyu. It's because of minamata tinenge tichiita. It's because of minamata tinenge tichiitwa nevamwe vanhu. Achingoti kune ghost rakanituka zvikazodai. Antimazviona. Kune ghost rakazodai rakandituka. Minamata tinenge tichiitwa iyoyo. Zvinhu zvenyu hazvisi kufamba because of minamata. Yes, tinoregerera. Andika, I don't keep grudges. But mimwe minyama yamunosangana nayo minamato. Inenge ichibuda panonamata munhu, because you are judging that person andichika nezvakaita gore rakapera museri kana gore rapera. Zvari kuita iko zvine zvika pomwe ari kugara ari padhuze namwari wake, ari kunamata kuna mwari wake, ari kunamata nezvenyu imimi. Andika zvinhu zvoteka kubhenda, you don't know about it, and then later on muzotanga kuona zvazvinofambira minyama. We don't need to see it, but you know, you are going to zvinhu zvangu panapa zvakatobhenda. It's never too late, guys, for us to change and becoming a supportive nation, a supportive country, a nation that supports one another, a country that, you know, carries one another's burden, a country that encourages one another, and a country kuti tinokwanisa kubatsirana even mukutaura, even mukufamba, even kusachika kuti ndikandende kunokumbira andina chikafu, ndikandende kunokumbira chikafu kune vanhu. And without you fearing this thing of being judged, kana kuti kutaurwa, kana kuti kudi. Antimaona. So guys, ndozvanaida kuti ndingotaura nemi kuti Mwari ava avadhakwi. Mwari ava avamikasolite. Mwari, this thing yekuti we go around tichaga clout nenyaya dzevanhu, tichaga clout nenyaya dzimwe panguva ino iri kuchema dzimwe mhuridzi, guys. Let's be sensitive, guys. Kuchaga malove nema likes nekutuka vanhu, tichita inonzi chi ma comments ekutuka munhu. And kana kuti post yekutuka somebody ndichaga malove nema likes kuti comment yangu yaita 30 likes, yaita 100 and something likes, and the person that you are bashing, do you know what he's going through? Do you know what he's going through? Do you know what he's going through? You don't know. Vamwe vedu kana kuti vamwe venyu takato hotspot kwa kuti ukanzwa panotaurwa kunzi praise chakati ndatomanya kunotaura zva praise. I don't know praise. I've never met praise. Andimuzive praise. Ndangonzwaona post yakaiswa picture ya praise iri kutaura about praise. Ndakutomanya unza comment rangu zihure zimbwa iri. Ihure, what do you expect from munhu akazodai? I don't know ye. I've just heard. You know, it starts with one person. Zvotanga nemunhu one. Zvobva spread like fire because it's negativity. Negativity spreads like fire. Positivity does not spread.
That's why you see when pastors are preaching, most of them vanenge vaine vanhu vakaita vanhu 100 vanenge vaita vanhu vakawanda. They are talking good news. Vakutaura shoko rerudo shoko rekubatanidza vanhu hapaende vanhu. But if I start doing a live right now yekuti ndikuda kutuka munhu andika kana ndauya nemakuhwe kuda kufumura munhu, Swangile, I saw your message. Ndichauya, Swangile, ndichauya ndapedza. I saw your message ku WhatsApp yawasenda right now. Ndaiona, I'm coming there. I'm coming there. Ndichauya ndapedza. Mona. Then we just attack. You don't know the person and this is praise. Ndisana bosangana naye andimziye. Ndakangoona zvakambonyorwa kunzi chakati pamusoro pake. Ndakutopreacha gospel iroro. Come on guys. God is watching. Come on guys, it's not right. This Mungile, we don't know what she's going. That this praise, we don't know what she's going through. We don't know what she's going through. Wanita mcheka dzafa. Mangwana uzati munhu akashaika ne depression. Munhu akanwa mapirizi, munhu akasungirira. Haunzwe mosha here. Hatinzwi mosha here. It's never too late, guys. Ngative vanhu vanodanana. Ngative vanhu vane mweya wokuregererana. Ngative vanhu vanotakurana mutoro. People are going through a lot out there. Zvikuru sei vechidiki vava. Zvikuru sei vechidiki vava. Vechidiki vakatakura kurema ivava. Vechidiki vakatakura kurema. Yes, vanoposta ma fancy pictures. Vanoposta ma pictures avo vakachena zvisingaiti vane maBrazil vanechi. But behind those Brazilian, you are behind those fancy clothes, behind those beautiful pictures, there's a somebody who's broken. There's a broken somebody. There's somebody who's going through shit. Somebody who's going through hell. And what are we doing to guys makuseni? Let's normalize. I don't know if it's possible, guys, but let's try to do it, guys. The people in your own conduct, WhatsApp, say, all right, are you okay, guys? Are you okay? You might find it, but are you okay? And this is right. You have saved a soul. You have saved a life. I know kuti setunda kunzitakapenga. I know kuti setunda kunzitinembiri. I know kuti munhu wesanda kufamba chinzi ningi gosi kunzi ningiri ari revival. Oh, gosi rano yeah, really arite. At what expense? At what and whose expense? Zvinozokunakidza here. Ukazonza kuti mumwe munhu afa. Zvinozokunakidza here. Ukanza kuti you drove somebody else into suicide because of you, what you write. Chinondinetsa nekundishamisa, this is what happens, guys. Ndinoshamisika nekudai so. Vazhinji vanoita bullying kana kuti trolling onto people. Antika, there are people in diaspora that I've realized who are hiding behind the ghost account. Vanenge vari ku diaspora, my first world countries. The people, maybe most of them kuna education and people can still go kuchikoro anytime. Yavanoda. People who are educated, people who are experiencing a better life. Kuma diaspora, be it Canada, UK, America, kana utikupi. Anti mashona. Vanu vari level headed. The people who are supposed to be coming to us people in Africa, and showing us love and share love with us and try to bring Zimbabweans together. Those are the people who are at the forefront of this bullying and bashing behind the ghost account. These are the very same people who are trolling people. And chika, very good. But my professional, my professions are shamisa. My professions are much of my nurse, or my social worker, or my machi, against their ethics. They kubas. Those social media because they give any ghost. Those are that's what they do. They come with ghost accounts. Voya watanga kudi kuterrorize avan. Our first world country. Come on, guys. What is that? What's that? Why? Why though? Why though? Do you know you can use your ghost account? Huyai. Because the monotara to Ashinji monotara dance monocrator mabasa and what not antika. Fine, fair and fine. Antika. Why not kuya o muni comment section where otaura ne umwe munhu otaura ochifana ne vamwe vanhu uchitaura ne vamwe vanhu uchidzidza zvakawanda kana uchitengesa, you use your platform, use your ghost account rokuta zvinhu zvako zvinokupa pundutso mangwana. Why not doing that? Why sitting down and creating a ghost account so that you can just go and bash somebody else? This is something that I've done a research ndikazviwana and sikutaura just kungoti ndikungotaura. No. Ndikutaura because I've seen that you trust him, trust my ghost accounts vazhinji vacho diaspora.
iwa yari vile mazhinji vacho. Yes, we have mamwe magosti wa asina zvokuita ari muno munana SA muno nekunana Zimbabwe, most of them SA andika vasina zvokuita ukuthi you ask yourself kuti babava kana mai nevarume vajena game yacho. Guys, we now have men who are wearing mapetticoat nemabra vakujoina kuita maghost accounts to terrorize other women. For instance, anditi makaona zvakaitika palast life yatakamboita kudiaries uko, anditi that's a mere human being, a mere man, a mere baba anonzi baba ningi nevamwe vanhu akakwanisa kucreate maghost account anditi kana kuti accounts ekuti kuve natandi vasinga exist. Aive ari mupurisa for that matter, anotoziva chinhu chinonzi bullying ichi, akagara pasi akacreata ghost rinonzi tandi because akamboshanda natandi, akanoita access ekunotora mapictures atandi, akatanga kushandisa mapictures atandi iwayo. Munhu akaenda kuchikoro, hauende kupolisi une 3 subjects, unoenda kupolisi une 5 subjects, 5 O levels. Munhu akaendawo kuchikoro at some point, munhu aitosungira vamwe vanhu aitoripoterwa nyaya idzi dzakadai so idzi achisunga vanhu akazviita. I understand so many people vari kuningirikiri kumadiaspora andika they have depression, vakawanda vacho vanotoriwo depression because hakuna social life anditi vanogara vari muchando vazhinji vacho. Hakuna zvokuti ndobuda chienda kunext door kwaningi, hakuna zvokuti ndinobuda chinokumbira salt kwaningi. Kana aine dambudziko idambudziko rake, kana aine burden yake ari 1, kana akashaya chekudya iningikiri ashaya chekudya chake ari 1. Hakuna zvokuti zvatoita kuno kuAfrica zvoti ndichabudawo ndoenda kana kuti kupi kuti ningi uri papi ndipe location ndiwe ndizo. Hakuna izvozvo, and they are depressed as well. But this is what I'm saying still, andika even if uri depressed uri ku diaspora, find somebody else to talk to. There is no need for you to go and hate other people because you are hating. There is no need of that. We feel your pain as well, that you might be going through depression, and you might be going through some stuff, and you might be going through some shit, and find help, seek help. At least you go there and kunema professional people. You can talk to professional people and they can help you. And unlike kuno Africa, kuti consult a professional somebody right now. Maria chukuninge kusina. Maria chupaninge pastorina. Pekutangira kuti ndinoda kunoona psychologist right now. Maria anokuchaja izvo zvikana kuti per 30 minutes kana kuti per hour. Yakawanda zvokuti unopisira ngona chirega ndigara hangu chinechi ne depression iyoyo. There is no need to hate somebody else because you are hating. Let's not do that, guys. Let's try to preach unity and love amongst us. Let's check on other people what they are going through. Handika ukaona mna chinyora kunge comment isina kumira zvakanaka kana wamwe anonyora kana pama status pawo chako chako ukaona status kunge isina kumira zvakanaka, go to the person's inbox. Sir, are you okay? Sir, are you okay? Then you vunza wonzo ukuthi ari say. I got disturbed even yesterday when I saw a fellow sister aripo panapa pa diaries ndisingaziva kuti apinda panapa here. Lindai Maku. Yes, I see that a lot, Lindani. I see that a lot. I see. It's not about competing, guys. It's not about competition. And I saw a post in Ezuri akandishungurudza moyo wangu. And somebody, a very well known somebody, akiano muma comment section mune muchi. And pana kunifonera right ndiri pa live. Right, come back to you. And Nezuri akanyora post yekuti kuzvura yakuri nani. And I'm like, why? Then I went to say kuti ndiva ndafunga imwe nyaya yakambouya nayo pana apa ndikati oh okay, so this is what is going through. Tinomuona akachena akaposta, kana ukamona akaposta akachena akarova smartika post yake inonzi picture yake inorova kana tukuma 800 likes akachena. But I did not know kuti behind that picture yoyoka kuna munhu ari hating, ari kurwadziwa kutofunga suicide. So when I spoke to her I said, my sister, are you okay? Pazo ndivhurira moyo wake kudai so. Pazo ndivhurira chitini, Sis Melly, I need to tell you this. Munozati ndapererwa. Ndakapererwa kuti ndoita sei, Mwari ndodini. Ndikati really kutanga rini. Tofaini kuti ane nguva achifila zvinhu. But animuzati mudzi mungonongo posta your picture just to feel yourself, to make yourself feel better. Animona, but it's a problem unaro. Animona. Ndapererwa.
But every day when I used to ndogora njinda mapost ake nchino like because anochena anofika zvakanaka chaizvo ndichinoona onchino comment onchino so like anoona. But I didn't know kuti behind that picture idzo dzakanaka idzika kune munhu ari kutohete kana ari kurwadziwa, kune munhu ari kutoti funga kuti kuenda upenyu hwangu huri nani. Yesterday I put a post on my wall, my personal wall. Ndobva ndataura nezvinyaya kuti guys, there's nothing wrong in talking to somebody if you're after ndataura this lady. And guess what? Lorraine Guyo, our own comedian, she came by post banga kat Sis Melly in last week ka chokwadi memuka makanzo. I think vanotamba neni pawo vakawanda maona that comment yake akat Sis Melly kutaura kuno kudai so inini ndingade ndakavigwa last week ndakanga ndatonya kuti upenyu hwapera hapasina chekugarira. Apasina ngade ndakafa last week ngade ndakatozvipedzisa ipapo ndakavhunduka achinyora kudaro ndikati but Lorraine she posts her pictures ake every time she writes zvinyaya zvake zviri. We didn't know kuti behind that Lorraine Guyo watinoona tichinesa pane nemunhu ari kurwadziwa. I only realized it nezuro, and after I saw comment iyoyo kuti mwana uyu she goes through some stuff and nobody bothers to go and check on her kuti are you okay Lorraine, because we think everything is okay, but naona chikanda mapictures ake nemapost ake mukanda pa wall pangu you see comment yake. So this is what I'm saying guys, kuti people are hating out there. Let's be very sincere. And it zvimwe zvanotoona muchiona vanhu vachita paFacebook muchiseka musaseke guys. Let's feel pity, let's have compassion for those people. Atinge chiti mapenzi ede paFacebook aya haipenzi rikazodai hadzina kukwana. Let's have compassion for those people guys. Let's go behind and try to help the people and try to talk to them, because zvimwe zvinoona kuti no pane zvimwe zvisina kunyatso kumira zvakanaka. Antimaona zvinenge zvichitika ngati mupenyu womunhu but munhu akwanisa kuyachikudzai. Antimazvona. Saka ngative vanhu vanobatsirana, ngative vanhu vanotakurirana mutoro, ngatirege kungove a nation that is full of evil people, full of satanists, and full of hatred. Antimazvona. Tingori vanhu vekuti takungofamba takatakurana nemahatred mukati moupenyu hwedu. Hatichaziviwo chinonzi rudo. Rudo takapiwa, tinaro takapiwa mahara. Rudo takanzi love is for free. And just to share the love, but we can't because tinovengana. We can't because hatina chakuzvokuita zviri nani. We can't because we feel threatened by certain people. Antika kune tine natural hatred yekuti unongovenga munhu usingazivi. Antika tine vanhu toda kumbotaura zvakare kune avavo vanhu vanoita makuwa ekuti you see somebody else. Okay Sheila, I'll check right now. Okay Sheila, I'll check right now. I'll check right now. And Selina, I think I've got quite a lot of people vauya kuningirikiri, vauya ku inbox kwangu. And Selina, be on standby. Tibatsirane. Antika vanhu ava kutaura navo, and whoever apapa anogona kutaura nevanhu, please ndiuyewo tibatsirane. Vanhu vanenge vakawandisa ndizokwanisa kuti titaure navo ndiri wani. Kana wazoudzwawo situation yemunhu, please batai hana. Hazvine inewe, hazvina kunzi waudzwa chifamba nayo chiinda kunonyora kana uchipembedza uchidini. Kana uchinge waudzwa senge uri munhukadzi, ndo saka dambudziko rebreast iri kuudzwa zvaudzwa uchengeta mutaura ipapo zvosarira ipapo. Usaita munhu anotransporta kandege kanotransporta mashoko. Antika waudzwa munhu akutrasta nenyaya yake. Antika make sure kuti yagara iri secret. Ichangofa yaka in fact pamunopedza kuitaura ipapo isiye ipapo, chera chikomba idyiwe nembwa ipapo, usatakura uchinda nayo. Anditi koita vanhu vanofambisa makuwa, you are contributing a lot. We have people vanoto create a ghost account kuti anoisa makuwa kuna ningi kuda kurwisanisa. Unotora makuwa kubva kuna ningi. Andika ekunyepa futi for that matter makuwa zvine zvisi chokwadi. Woenda kuno uyu woti anotokuvenga akatokumaka threaten wani wanotozodai unoti makuwa njo akazombodai akadai zvinhu zvisipo. Andika be careful guys, you are making it worse. Muri create a ground for war. Zvamuri ku create izvi nenyaya dzisipo, nyaya dzekunyepa. Why do you allow the devil to use you kuti wouteka ndege kutakura makuwa, kutakura bad news, the bearer of bad news, to go and transport it to somebody else? The more reason why chigara chara to ukaona pandinotukwa inini kwandinotukwa kwese, do not bring mashoko kwandire kuti matukwa chakati, because bringing me those mashoko kana ma screenshots, you are the bearer of bad news to me. What I'll do next, you don't know. And it cannot what you will do next to the person are next door. Antika anenga anyorwa, you don't know. Uchanopa munhu yama screenshot chonomudza zvaanga chitukwa chita ndika munhu obva abatikana over afa. Umwe mushongo wamakonzo over afa. Antimazvona.
don't be mabearers ekumhanya kuti unoenda kunoudza kunorumira uko wapedza kurumira ufuridzira uko. I know kuti people you are loyal to your entertainment andichika I know kuti you are loyal to your entertainment. Yo Gilbert wangu wanenge wapedza meeting but haana kuya nimugigiri nifawo. And don't be a bearer of bad news dzevanhu. Musatakurire vanhu mashoko akaipa. Musave vanhu vanofamba vakatakura bad news for other people. And it siyana ine system iyoyo. Depression is real. Depression iriko. Ngative vanhu vanogona kutakurana mutoro. Talk to somebody else. So zvandataura. I've got quite a few vatouya ku inbox right now that I'm going to talk to after ndapedza. Yeah. And timaona. So guys, babe kwangu vauya, I need to go. But Vemakuwa, please stop it. Stop it. All in the name of entertainment. And after that, what do you gain? Nothing. Vana hotspot wa kuvenga munhu nekutuka vanhu musingazivi. I am a kiss. Stop it. Stop it. It's not right. At all, it's not right. Chose. Mucha contributor kuma depression evamwe vanhu. You mucha contributor. Kana matanga kutuka, I always see you. And it hanzi yellow father. Aru kunzwai. Anomaona. Kana matanga kutuka, munotuka family dzevanhu. Munotuka varume vevanhu. Muno imi ndimi makuziva zvinhu zvemudzimba dzevanhu zvokusvika pakudza kunzi murume wanhinga akadlisiwa. Makati naye achinodlisiwa. Mune information. Sorry, can I switch it off just for some minutes? Ndakutopedza. Maka une information yakakosha kudare kuti murume wanhinga akadlisiwa. Asi urohwa everyday nemurume. Urukurohwa everyday nemurume. Urukushungurudzwa everyday nemurume. Ko use that information to your own advantage iwewe. Use that information to your own advantage kuti zati varume vanodlisiwa kuti vaite zvavanoda kana kuti vaitire munhu zvavanoda. We are now potora vana vevanhu. Vana vevanhu. You take vana vevanhu. Muchinda nevana vevanhu. Muchinyora vana vevanhu muchiposta musisina matyira mwana wemunhu. One day muchazozviona. Mwana iye achakura vamuri kuposta. Ande musa pa internet. Vachakura vana vozviona. Handitika mwana iye achagona kufira post yepa internet yakaitwa newe after 15 years. After 15 years. Antimaona. So guys, let's stop it. Guys, ngati siyana inazvo. Vese vari kufila kuti it's not right, ngati mupenyu wavo it's not okay. Pane zviri kukushungurudzai. Find somebody else to talk to. Antika a total stranger because I know kuti vanhu vakutyisa, vanhu havachagamuchiriki. Antika find somebody else to talk to. And find somebody else to talk to. I think ndabata kwese vane makuwa maga ghost anoita basa rekushauda vanhu kutaura upenyu hwavanhu vasingazivi. Hakuna ghost rinenge richaura upenyu hwomunhu warinoziva. Rinenge richaura kuti ghost rikutarisa riri kana ku America kana ku UK kana ku Canada riri kutaura zvemunhu ari ku Africa unomuzivira kupi? Unomuzivira life yauri kuda iwe makambona kuti vanhu vanotaurwa stereki ava vanorwadza vanhu stereki. Vanenge vanorwadza vanhu because kana usingarwadzwi nemunhu hauna need yekusara uchisitoka nekutaura kuti aitei nekuona kuti ari kurarama sei. Hauna need nazvo. Musarwadziwe nevanhu vedu we. Ngatienderei mberi. Panyika panapa there is enough room for everybody kuita yaanoda. Antika kana ufunga kutengesa mabanzi tsvaga posto yako uende ipapo utengesa mabanzi still okay, you come and support. Anditi kana wafunga kutengesa muzitye tsvaga post uende munototengesa muri kana 7 kana 8. Anditi maona please, there is enough room for everybody. Pano panyika utite. There's no need of on hating somebody else. Asingararami life yomba kwa usingazivi kuti anotogare panoita ukanzi tipe address yemunhu iyoyo unompa hautoizivi, you don't even know it, haunayo. But ukaona vachitaura muruchapusha vanhu kuisa vanhu ku depression. It's not right. It's not right. Munopusha vanhu kuenda kuma depression. Let's leave it. The more reason ndakuziva kuti inside mukatoona kuti ndikutaura wakati ndikunyora wakati, don't take me and don't bring me screenshots because that's nonsense. It will be noise zeshinyora because it's very noise. Nobody knows me. They speculate. They don't know me. They don't know me. Kungo speculate and kungo tazvanda because they have a hatred towards me. And we're still, and this is stupid. And ndingakwanisa kuti ndinganopindurana neghost kana ndinganopindurana nani kana tina any even akayari munhu for that matter. I don't have the time. I don't have that time anymore. Ndotone time yekutaura nevanhu anenge atori depression yake kuya kuti achamari indazamawo pandogona but handisi professional muzvinhu izvi. Rega ndikutsvakira munhu ari professional uinde ikoko unotaura nemunhu iyeye. Andoona ndomutsvakirawo. Ndo zvandogona kuita.
izvi zvimwe handizvikwanisi, not anymore. So guys, azvinyadzisi, please, nyaya depression yatonetsa. Don't be the next victim yekuti munhu anojamba pamusoro penhingikiri pema building achidonha pasi achifa. Animaona, please. Oh, Nomatemba, how are you Nomatemba? Long time. Ndinotry kukomenta mapost ako but handikwanise. No, handizivi kuti why. Animaona. So let's be vanhu vanotransporta nyaya dzakanaka. Handitika kana ukaziva kuti ndingaita chihure chake, that has got nothing to do with you. Ndo zvaada. Handipota nechenda yake. Saka iwe waita chako chataugwanani because you are hiding behind a ghost account. So wakona chihure chevamwe. Pamwe wendiwe master wechihure chachona, ndiwe mukuru wacho chihure. Antiona asiri kudza umwe chihure. Munhu nemunhu musiyaite zvaanoda nebhodhi yake ndeyake. Anditi he munhu akazoroya akazodi une information ione unhu ari kushungurudza indonoroyawo ukachiza kuti zvinoshanda. Go and roya. He akazodi uyu inonoitawo information iyo uri kushungurudziwa inonoitawo izvozvo. Use that information to your own advantage kana zvichishanda uchiziva kuti zvinoshanda. Ngatiregei kudrive vanhu kudepression guys. Handisi kuziva kuti mai vemwana uyu nababa vemwana uyu right now vari kufila sei handisi kuziva, but I can imagine the pain yemubereki kunononga mwana akadonha pa 10th floor angori chinhu. So kuti pain yacho yakanyanyisa nenyaya yenhingirikiri, nenyaya yedepression. I don't know hangu zvakaitika behind, but kuri kunzi akambozviattempta. Saka tisi kuziva kuti what really happened though. So guys, maita henyu muve nezuva rakanaka. Tosangana na 7 pano papage padapa ndo patengeta kuitira malive pano papage padapa, kwete uku kumadza page kunenge kuchitira vamwe. Ini ndenda kungoitira panongomirira malive chete. Saka ndati vanoziva end time message handitika church iya kana vafundisi vacho, please vadeedzeiwo vanoisangano vajamuka. Saka munovadeedza vanouya pano, but muridzi wechechi iyoyo yacho, specific chechi iyoyo, aiwa I think anenge aripo pano handitika achizvidavirira oga nyaya dziri kuuya nevanoisangano dzisina kumira mushe antimazviona. So guys, moswera zvakanaka, Mwari vakutirei nyasha. Let's show love to one another, let's appreciate one another, let's talk to one another, let's laugh together. Handitika, let's not be the carriers or the bearers of bad news to other people. Handitika, God bless you.